zita rake inhare kwatinotizira tichiponeswa. Zita raJesu. Zita rake inhare kwatinotizira tichiponeswa. Bheri shoko raMwari rinomboti kudii maererano nepekutangira. Haleluya. Fundisi ndoda kuti mundivhurire kuna 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Motiverengerawo vhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 7. Pano paBible study ndaitirwa zvakanaka nenhau yegiving. Haleluya. Inhau inondiitira zvakanyanya kunakisisa nokuti ine maresults ayo. Handitika pane zvimwe zvinhu zvekunzi ukaita woti saka ndinowanei, but inotaura zvakanaka ichiti give and it shall be given unto you. Handitika ukapawo uchaita sei? Uchapiwawo. Haleluya. Iyoyo ipromisi yakapiwa nedenga. Saka ukaona uchipa ukasapiwa, une kodzero yekudzokera kuna musharuka. Handitika woti Mwari imi makati give and it shall be given unto you, asi ini Mwari ndiri kupa, sei musiri kundipawo? Handiti 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Tiverenge shoko raMwari. 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Zvino kwaiva nomumwe mudzimai pavakadzi vavanakomana vamasvikiro aMwari. Mai ava vakachema kuna Elisha vachiti, muranda wenyu murume wangu akafa. Munoziva kuti muranda wenyu iyeye akanga ari munhu aitya tenzi. Zvino kuno munhu waakanga atorera chikwereti. Munhu iyeye zvino auya kuzotora vana vangu vaviri kuvaita varanda vake. Elisha akati kwaari, ko zvino ndingakubatsira neiko? Ndiudzei chamunacho muimba menyu. Iye akati, ini murandakadzi wenyu handina chandinacho mumba mangu, asi hari bedzi ina mafuta. Elisha akabva oti, endai mundokumbira kuna vose vamugere navo, mupiwe hari dzisina chinhu, musakumbira hari shoma kwete. Kana madziwana mugobva mupinda mumba, imi navana venyu mupfige musuo, mugodira mafuta muhari idzodzo dzose. Kana hari ichinge yazara, munoigadzika parutivi. Naizvozvo mukadzi uya akabva oenda kumba kwake, akapfiga musuo wake iye navana vake vaviri mukati. Vana ndokumugamuchidza hari iye achidira, kuzoti zvino hari yekupedzisira yazara. Akati kumwanakomana wake, ndipeizve imwe hari. Iye akati kwaari, hapachina imwe hari, dzose dzapera. Mafuta aya akabva aomawo kubuda. Ipapo akandoudza munhu waMwari uya achiti, chiendai mundotengesa mafuta, muripe chikwereti chenyu, mugorarama nezvakasara navana venyu. Amen. Haleluya. Takutenda Mwari nekuverengwa kweshoko nokuti idzvene. Haleluya. Panapa tanzwa nhau yeshirikadzi. Handitika hanzi muprofita wanga wafa anove murume wake. Handiti panapa iri rataura richiti svikiro, kana version ichitaura inotaura zvezvikiro. Handitika ichitaura profeta. Handiti so ngatipabatisise ipapo kuti yanga iri shirikadzi yafirwa nemurume muprofita. Haleluya. Aibata basa raMwari. Handitika right. Tikaenda kuna zvirevo chapter 18 chapter 19 pavhesi ya 20 iri kutaura ichiti, listen to advice and accept instruction. Hallelujah. And in the end you will be wise. Handitika panapa tatitira ungopanana uchenjedza. Handitika wekuti panguva yakadai tingararame sei kuti zvino zvifamba. Handiti uyu shirikadzi yanga yakutopererwa. Haleluya. Zvikanzi murume wakafa, ndingori nevanakomana wangu chete, zvino kwakasiwa chikwereti. Handitika chekuita hasisina, source of income haana. Haleluya. Varipo vamwe mukati meupenyu, kana kuti patitori pano vakasvika panguva yekupererwa munguva dzemanheru, vakati saka tichatangira papi? Izvo zvikoro zvacho ndichabhadhara nei? Kana tanzi hatichabuda, hatichadii. Hama dzangu, unei mukati meupenyu hwako? Haleluya. Ndorongoti ngobatisisa panapa, ndorongobvunza mubvunzo wekuti chii chauinacho? Haleluya. Chii
inacho handitika izvo zvishoma zveuinazvo ndozvetinoda kuti tishandise. Pano shirikadzi yakasvika panguva yekuti akasvika pane muranda waMwari Elisha zvikanzi ndoda kuti mundibatsirewo panapa. Zvinhu hazvisina kuita sei kundimirira zvakanaka. Wanakomana wangu vakuda kutotorwa kuti vanoita maslaves handitika nekuti ndanga ndine zvikwereti zvakasiwa nababa. Haleluya. Zvakati one day pekutangira handina. Muprofita wakangotaura akati munei nhai mai mukati memba menyu. Zvikanzi handina chandinacho. Asi pakazoya asi handitika handina chandinacho asi mangosara tuoiri tushomanana twekuti tikangoisa hedu tobva tafa hedu handitika tikangopedza itiko tichazivi tichatenga nei because mari yacho hatina. Haleluya. Mufunge ndiri kutaura chimwe chinhu 1 chakaitika panapa. Mufunge mai ava havana kutoziva kuti zvishoma zvevari kushora izvozvo vachingoti handina chandinacho. Pano vakabvunzwa zvikanzi munei handitika dzimweni dzenguva mudikanhama tunhu tushoma twouri kuti itikotwo twacho hachisi chinhu kuna Mwari chinhu. Haleluya. Handiti mutori henyu neshuga yekuti inopedza kana 3 days dziri kuteera pana asitorina kuna Mwari zvishoma izvozvo zvinhu. Haleluya. Ndopanonzi nemuprofita right tuoiri tushoma itkotwo twakatoringana. Haleluya. Imimi mai zvomoita chitumai vanakomana venyu vaye vari kunzi vangangotorwe kuti vanoita maslaves. Ngavachimhanya manebhazi vachinotora zvevanotora zvekutisire mafuta. Munoziya kuita kwaMwari hunenge upenzi. Mai ava ndakanyatsokuimajina ndikati saka vakafungei mafuta acho achabhepi indingori netushoma shoma twasara ito toti kangoisa muriwo wanhasi zvatovhara. Haleluya. Vakatuma vana nokuda kwefaith yavo handitika mudikanhama isu sevana vekutenda ngatifambei tine kutenda handiti kuti zvese zvingangoitike hazvo zvendinazvo is enough endi zvinotopfurikidza. Haleluya. Vakavatuma vakanotora zvavakatora vakatora zvavakatora zvikanzi zvakwana here zvikanzi aiwa vese havasisina vangosara nezvine zvinhu zvavo. Zvikanzi chipindai muimba yemukatikati iyo handiti mopfiga dhoo renyu mochitanga kuzadza nemafuta tushoma itkotwo. Vakatanga rekutanga vakaona inga ratozara nai rechipiri ese azara. Haleluya. Usazvidzikisire hama yangu handiti usazvidzikisire. Tikada kutarisa mubhaibheri shoko raMwari zvakare tikaenda kuna John chapter 6 ndopetinoona Jesu paya aendaka kunodzidzisa akanditi pane vanhu vakawandisa zviuru zvishanu handitika ndopanotaurwa nyaya yezvinhu zvishoma futi handiti zvinonzi vanhu vanga vachifa nenzara manje. Jesu chaakabvunza akangoti muneiko handiti muneiko pana ane zvainazvo here pano. Kamukomana ndopekanomhanya kachitaura kuti no ndingori nezvingwa zvingani zvishanu nehowe ngani 2. Jesu vakati ngazviuye izvozvo mudikani hama zvinhu zvishoma izvozvo enda nazvo pamberi paMwari handitika wongoti Mwari zvendinazvo mukati memba ndeizvi imi Mwari ndimuchaziva zvemunoita. Zvinonzi Jesu akangoropafadza zvingwa zvishanu nehove 2 but vakakwanisa kufidha vanhu vese 5,000 handiti usazvidzikisire nezvishoma zveuinazvo especially panguva yatiri kusvika iyoyi handiti handisaka ndodii vamwe vachapesa vaenda kana muzvimbadzo kana mukuita sei kuda kutirai kuti akavhara apo semwana waMwari handisa kuti uite izvozvo handiti musizeni ino toti ugutsikane nezvishoma zviripo wongoenda nazvo pamberi paMwari woti Mwari zvendinazvo zvese ndeizvi chiitai kuti zvikwane. Wona kuti Mwari vanoramba vakanyarara here. Zvinonzi vanhu vakafidwa vanhu vakadya kusvika vaguta handitika zvinonzi tikaramba tichidzikana zvinonzi pakatosara mamwe mabhasiketi hobho 12 handiti anga akazara nechingwa. Haleluya. Endi Mwari kana vaukupa vakupe zvinongoenderana nenguva yachoka. Kana wangoti ndoda school fees havakupe school fees chete but vachakupa school fees nemari yetransport yekuti vana vacho vaende kuchikoro neimwe inosara mumba yepocket money handiti ndo zvinoita Mwari wedu. Une chii mumaoko mako? What do you have in your hands? Hallelujah. Ndimwari vakatendeka chichauinacho. Shirikadzi zvinonzi yapedza kuzadza zvese ichibva yaenda kune munhu waMwari zvikanzaiwa makontena edu ese azara manje hatisisina pekuisira ndopakabva pangoperawo mafuta handiti aye aidururwa aye handitika zvikanzaiwa kana zvadaro mai chitorai munotengesa madha vakanotengesa akatengwa vakanobhadhara zvikwereti
vakasara nemamwe mafuta. Haleluya. Neimwe mari zvakare. Saka unoda Mwari akaita sei? Unoda Mwari akaita sei? Zvibvunze ugere ipapo. Mwari wedu ndimwari vakatendeka. Haleluya. Tikaenda kuna Exodus chapter 4 tinoona zvakare kunyangwe naMozisi paanga akutumwa manje achinzi chienda unotungamirira vana veIsraeri. Handiti Mozisi anoti nhai Mwari, ndazvinzwa hangu instruction yemandipa, asi chiiko? Haleluya. Chichaita kuti vandigamuchire kuti ndivatungamire. Mwari vanobvunza mubvunzo 1 zvinonzi unei muruoko rwako. Haleluya. Unei muruoko rwako. Iye anotaura achiti ndingori nerod. Handiti kana kuti staff amene kuti munotaura muchiti kudii. Kuna Mozisi aiona herod. Handiti ka but Mwari vaitoona chinhu chikuru chichaita minana mizhinji. Haleluya. Usazvilimite. Kana Mwari vachinge vatotaura. Haleluya. Mozisi aiona herod yekuti kana makwai oda kurasika anomhanya oadzoreredza panzvimbo, but Mwari vanga vasingaone herod. Vaitoona chinhu chichaita minana mikuru chichayambutsa vana veIsraeri. Handiti tikada kutarisa iyo rod iyoyo ndiyo yakazopatsanurisa Red Sea. Handiti ka yakangorohwa, ndiyo yakazounza mvura padombo vaingorohwa. Handiti don't underestimate zvewinazvo zvishoma izvozvo. Haleluya. Don't underestimate. Panguva iyoyi ndopendura kuti tione vana vese veFGIM vari vanhu vari on top of the situation. Handitika vamwe vachichema iwo uchitaura kuti aiwa zvendinazvo is enough. Uchiona inga hazvisi kupera wani nemhaka yei nokuti wazvisuma kune musharukwa kuti Mwari izvi ndo zvandinazvo izvi. Vamwe hatisi kutanga even mabusiness because tiringozvilimita. Kadhora kendinako kanoitei aka iko kadhora ikako tanga nakuzvo. Haleluya. Kanoita kachimultiply. My God is a God of multiplication. Haleluya. Izvapuruvhika izvi vakamultiplya zvingwa zvishanu zvikafidha 5,000. Shirikadzi yanga yakafirwa hayo yakutoti aiwa vana vangu vakuzoenda manje kwavanoenda ndosara ndegazve zvakamultiplywa oiri. Handitika nokuti ndimwari. Haleluya. Zvishoma zvawinazvo zvishandise mudikanama. Ona kuti Mwari havawandudzere. Mwari wedu ndimwari vakatendeka. Haleluya. Chichawinacho muruoko rwako. Chichamuinacho mumba menyu mai. Ngatisagumire mukungoshushikana, but zviudze Jesu. Uti Jesu ndauya ndese netunhu twese turi mumba mangu. Ndo zvirimo izvi ndoita sei? Vamwe vari kuita zvinhu nemaoko avo zvichibudirira. Noti Bhebheri shoko raMwari rinotaura zvakanaka, rinoramba richindichallenge. Hanzi ndinoropafadza basa remaoko ako. Handiti Mwari hapana pevanoropafadza ndiri kushanda kwendoshanda. Handitika vanoropafadza muridzi wekambani. Haleluya. Mwari nokuti chevanoropafadza pa ibasa remaoko angu inini. Handitika saka vadikanama ngatisaite underestimate zviri mumaoko ani edu. Haleluya. Mwari vanoshanda nezvetinazvo. Ndogara ndichiudza vanhu ndikati no haukwanisi kuti woti handakusiya basa inini usati waona rimwe basa. Handitika basa rinowanikwa uri pane rimwe. Handitika Mwari vanoshanda nezvinenge zviripo. Haleluya. And Mwari vanosimudzira according to what you have. Handiti muri FGIM panguva yakadai ngatisanyunyute. Handitika ngatisashoresei Mwari wetinoita sei wetinonamata, but toti tinge tingori on top of the situation. Manheru ndenyatsoti Mwari tibatsirei pasizeni iyoyi tauti imi Mwari muonekwa. Kana makambotirwira mumashure omwe itori lockdown, what izvezvi manje izvezvi tatongonzedu tichaenda kumabasa pamwe kusvika na 6 o'clock idzodzo tautotinge tiri on top of the situation. Handitika kana ndichitokiyakiya inonzi kiyakiya yeye kiyakiya ona kuti Mwari havakubatsirei. Mwari vanoda vanhu vanoshandisa maoko avo. Handiti vana amai ngatisangogarei kudzimba uko. Une chii mumaoko mako? That says the Lord. Ndo mubvunzo unongobvunzwa naiwe uri kuchema uchingoti Mwari ndipewo business, Mwari ndipei zvekuita. Mwari vanongoyavo kuti une chii mumaoko mako. Wotaura kazviunazvo usazoti hapana. Zvekuti hapana ndo zvetisingada. Handitika shirikadzi yakakomborerwa yakatanga yati hapana, but akazoti asi ndine. Handitika asi ndine tumafuta ndoti kwakazomultiplywa. Handiti dai akangogumira pakuti hapana aitopfurwa nemunana. Usapfurwe nemunana musizenini. Zvishoma zvawinazvo izvozvo zviendese pamberi paMwari.
Mwari vokuitira zvakaita sei zvakanyanya kunaka. Haleluya. Zakaria chapter 4 verse 10 ndoerengereyo mufundisi. Zakaria chapter 4 verse 10. Mufunge usabvi wada kunyanya utangane pamusoro-soro. Handiti izvo zvidiki izvozvo zvishoma izvozvo Mwari vanoita sei vanozvimultiplya. Tiri kuzvizvidza tega. Ini ndega ndinozvizvidza kuti handingashandise zvinhu zvidiki, handingatangire pasi-pasi. Woda kutotangira pamusoro-soro. Humble beginnings dzinobhadhara. Handiti Zakaria chapter 4 pavhesi ya 10. Vanhu ava vakatsamwa kwazvo nokuti basa irori harisiri kufambira mberi kwete. Asi vanhu vachafara apo vachaona Zerubhabheri achiramba achivaka imba yaMwari. Mutumwa waMwari akati kwandiri, marambi manomwe aya ndiwo maziso manomwe atenzi anoona kwose pasi pose. Ndakamubvunza ndichiti, ko miorivhi miviri iyi iri kumativi echigadziko cherambi inorevei? Haleluya. Ndimwari vakanaka. Handitika vanhu vanogona kushorai muchiita sei muri kutamba so muchivaka. Handitika chishedhi ichochi, but munopfuurira mberi muchingoita sei muchingovaka mahumble beginnings aya. Pane zvambotaurwa zvikanzi ichava chinhoroondo. Handitika zvonzi aiwa takaona achitanga achitengesa kobhura. Aiwa kobhura iyoyo ichakustepa kuti rinenge ratozi zikambani zihombe-hombe. Handitika yakutonzi shine whatever warehouse. Handiti woti pendakabvira dai maiziva pendakatangira ndaitongotenga makenduru 10 neparafini ndongosanganisa ndichitengesa 2 pazuva but now pendava apa. Haleluya. Mufunge ndimwari vanoona. Handiti ndimwari vanoona pane chidokwa Mwari vanopindira. Haleluya. But ukangoti handina ndangowo munhu akutozikanwa nai baba munei handina, nai mai munei handina, ucharamba uri munhu asina. Ndosaka bhaibheri shoko raMwari chizoti varombo muchagara navo ndo vacheva ana handina. Umwe anozvibvunza kuti sei tichinzi varombo tichagara tinavo. Ivo vana handina ivavo ndo vacho varombo vetichagara tinavo. Handitika ina handisa kuti muno munge mune varombo. Bandira kuti tese tinge tichinopa. Handitika give and it shall be given unto you. Munhu akakubvunza kuti I am not a borrower but I am a giver. Haleluya. Izvo zvega zvinodenha Satani. Handitika Satani kana abhowekana zvako zvinobhadhara. Shirikadzi vanakomana havana kuzombotorwa vakatonge vakuramba vachiita zvinhu zvipenyu zvinobatika. Handiti nemhaka yei nokuti vakangoti zvishoma zvacho izvozvo akazoti ndingori netuma. Handiti tatotaura namufundisi apa pane imwe shirikadzi futi inonzi unumbori nei. Handitika zvikandangosara netushoma tobva tafa hedu. Handitika but zvinoita Mwari unenge upenzi. Ndambotaura ndichidaro muprofita wakataura zvezvikanzi right chiendai munobheka, kana muchinge mabheka mondipa ndidye. Imimi mudye manje isu tosara nenzara manje. Zvinhu zvaMwari mufunge mudikanama. Usazomhanye kuti ko ini ndinosara nei. Handitika ndopetisiri kudai papo. Kana Mwari vangopa instruction kuna zvirevo kuye tanzwa zvichinzi teererai mainstructions. Handitika toita zviri kurehwa neinstruction and you will be wise. Handiti ndozvataura rechirungu. Unenge une uchenjeri humwe wakavandudzwa. Handitika nokuti unenge wateerera instruction woita according to instruction. Dai mai ava vasina kuenda kunotora zvinhu zvevakanzi vatore zvese vakangomhanya vangoti handitona hangu bhaketi 1 iri vangadai vangotora 1 iri padhuze. Handiti vongozadza iroro zvobva zvavharana. But vakanzi endai tendererai tumai vakomana vanotora kwese vavakidzani vese and vakateerera instruction. Panguva inotora kuti teerere instruction. Handitika Mwari vari kuti kudii? Mwari vari kuti umbori nei mumaoko mako. Handiti imotaura henyu zvemii nazvo wochiti Mwari chiitai zvemunoda. Wona kuti Mwari vanoramba vakaita sei vakanyarara here. 2 Corinthians chapter 4 verse 7 mufundisi scripture ndinoda kuti tipedzisire kuverenga 2 Corinthians chapter 4 pavhesi ya 7. Don't doubt your God. Handitika ndoda kukupai mashoko ekuti tisimbisane. Don't doubt your God. As long as uchiziva kuti uri kunamata kuna Mwari mupenyu, Jesu wakafa ukamuka, don't doubt him. Handitika zvevataura izvozvo do it. Wona kuti zvinoramba zvakadaro here. Humble beginnings dzinobhadhara. Haleluya. Humble beginnings dzinobhadhara.
2 Corinthians chapter 4 verse 7 kana ndisiri kukanganisa verse 7 asi isu tine pfuma iyi tinayo mumidziyo yevhu kuti ukuru hwesimba huve hwaMwari husava hunobva matiri. Haleluya. Hanzi huve hwani ukuru huve hwaMwari. Handitika hatidi kuti huzova hwemunhu, nokuti ukatsvaga zvaunotsvaga kune munhu anokupa, but anozofamba achiti muchivaona vakasimukira kudai ndini. Handiti but apa tinoti mbiri ipuhwe kuna Mwari, mbiri ipuhwe kuna Mwari, isave mbiri yemunhu. Handitika rechirungu panapa riri kutaura zvakanaka richitiro, but we have this treasure in jars, handitika, of clay, to show that this all surpassing power is from God and not from us. Handiti toti simba raMwari rionekwe musizeni ino. Ndikunyanya kutaura zveseason ino, handitika zvekafezi ikakaka petiri kutotanga svondo rino, petatotanga nhasi toti Mwari vaonekwe. Isu hatifanira kutaura zviri negative about zviri kuitika, handitika, but let us be positive. Uchingoti yes, vamwe vachitaura vachiti manje ikazoita lockdown zvinogodi, iwe chingotaura uchiti zvandinazvo izvozvo ndikazviisa kumusharukwa zvangu zvinowandudzwa endi kusvika zvipere ite inzi yapera, whatever yacho ichazotaurwa pamberi apa iyoyo, kusvika inzi yapera zvangu zvinenge zvakabhadhara, handiti ndichingoonekwa ndichingopenya, asi hazvingoitike. Ndibatisisei, hazvingoitika, handitika zvinoda kudiridzirwa. Handiti usazobva ukamuprayer room nokuti zvako zvanaka, ungorimo, ramba urimo muprayer room uchingoti Mwari ndinokutendai, Mwari ndinokutendai. Pasizeni ino dambudziko rinoitika nderekuti tinokurumidza kuvarayirwa, handitika, nokuti zvino ndaanazvo ndobva ndavarayirwa, ndosaka Mwari vachiti vakandipa mozoona next time munhu asina, handitika, zvagara pasi, wavarayirwa mudikani. But iwe ndoda kuti ukaexercise izvi usavarayirwa. Shirikadzi yakazotenda Mwari, haina kutenda muprofita, handitika, but yakazotenda Mwari nekusingaperi, ende hazvina ameno kuti zvakazofamba sei kumberi ikoko, but akaramba achingorumbidza Mwari. Ndozvendoda kuti tiite, hama dzangu, tirambe tichirumbidza Mwari. Uyu munana wakaitwa naJesu wekufidha zviuru 5, vanhu vazhinji vakatoona Mwari kubudikidza naizvozvo, handitika, toti vanhu vaone Mwari musizeni ino kubudikidza nemimhai nezvemuchatanga kuita nezvishoma zvemuinazvo izvozvo, handiti munei muruoko rwenyu. My Willard, munei maoko menyu. Mwari varoda kuzvivandudza, Mwari varoda kuzvivandudza. Hanzi mazuva ano ndiri ngoenda kumusika netumadomasi 6 chete, handi hatusi kutengwa futi. Enda pamberi paMwari uti Mwari, kunyangwe madomasi angu aya akuita kunga aora, ari pasaidi achiita kunga ari fresh, ndinoti vanhu vatenge madomasi angu aya. Unoona vanhu vachiuya vachiti imari, asai akaibvisa nhasi mbere ndiri kudai, nhasi tongobika nezvakaibvisa, wona akutotorwa. Handitika usazvitarisire pasi, mwana weFKM. Our God is faithful. Yes. Mwari vakatendeka. Zvovanovimbisa vanoita sei? Vanozadzikisa. Do not despise these small beginnings. Handitika toti titange kuita zvinhu. Madzimai makambondiitira zvakanaka muchiita kunge maakutanga kuda kuita tumaprojects, pandazoona ndikati nai Mwari pindira yako. Ngatienderere mberi madzimai, zvishoma izvozvo. Kana zvinoti watone mukana wekuti uri kuda kutogadzira inonzi kana iri sunlight dishwasher whatever, gadzira. Hazvinoi kuti zvazara mumaketi, handiti unoona vanhu vachiuya vachingoti aiwa zita iri ndoda iri ndaungotenga, ii rega ndimboitenga iyi, kazita kacho kakangonyorwa pakontena, so kangori right. Kunyangwe zviri mukati zviri right. Why? Because pana Jesu pakati pezvinhu zvirimo, handitika. Vanhu do not despise, handitika. Uchitaiwa zvangu kana hazvina kana label zvinotengwa nani. Musizeni ino ndo mendora kuti tisimuke, hama dzangu. Musizeni ino tisimuke. Mwari vachizviratidza, handiti ndiMwari vanozviita. Yakakomborerwa shirikadzi, haina kuzotorerwa kunyangwe nevanakomana, because akataura zvainazvo, handitika, angoti ndotwe tiinatwo. Mwari vanozviita. Zvinonzi wakapa
wakabheka kasikoni kake kaye ndobva apa muprofita ndobva adya but ichibva zvanzi muprofita aguta manje zvikanzi mhai chiendai munobheka zvenyu muchidya imini. Ini ndinofunga kuti shirikadzi yakati munhu waMwari asara kupenga. Handiti zvese zvendanga ndinazvo ndo zvendamubikira iye akadya akaguta. Aguta manje akutaura rabhi kana kutaura rapa. Handiti ndo zvetinoita zvikanzi aguta manje akuonererwa. Saka ndonoita nezve zvinonzi shirikadzi yakangoenda. Handiti aibva asvika kwakutoraka kubva avhura mafuta aone inga mane mafuta akawanda ko fulawa yacho achivhura munogara fulawa akaona inga itorimo yakawanda. Ndimwari. Handiti ndimwari vanozviita tikangoteerera instruction yedenga chete zvako zvinobhadhara. Musizeni inoteerera instruction yaMwari. Kana usiri kutonzwisisa kuti ndimwari here kana ndi Satani here chingoti Mwari ndoti mutaure nanhingi through that. Handiti Mwari vanozviita. Wachinyatsokwenda kuna mufundisi Nyamanindi wonoti makufa asi kunzwisisa kuti ndamuti tanga business. Saka iwe chienda unomuudzawo kuti une zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Handiti ndimwari. Kana uchinge wawakumbira Mwari vanozviita. Handiti unenge watadza unzwisisa. Kana itori nhau yesidhi yanga ichataurwa yeye mufunge zveshuwa hakuna anokohwa zvaasina kudyara. Handiti Mwari vakaona kuti mainwe makaomesa moyo vari kuti sidhirai mainwe muda kuti chikoro chenyu chizare vanhu sidhai. Mwari voona kuti you are not seeding. Mwari vanotuma munhu. Handiti ubvati mhai munoziya chikoro chenyu chiri kuedza kunge chikoro chihombe but izvezvo hapana zvakadii mukambodyara. Handiti vanotuma munhu because imi mega hamuna kunzwisisa. Handiti kuti ndimwari vari kutaura kuti dyara. Handiti give and it shall be given unto you. Ngatisazvidzikisire hama dzangu panguva yakadai, nguva yekurwadziwa, nguva yakadai totenda Mwari kuti Mwari ndokutendai. Iyo covid yacho haina kumbondibata. Handiti pamwe yakandibata but yakapfuura. Handiti tese pamwe takatobatwa nayo defect yekuti hatina unotestwa but yakatipfuura not by might but inyasha dzedenga. Handiti inyasha dzedenga. Ndaiudza vanini ndikati aiwa hakusi kutogona ikoku. Marimwe zuro pane umwe musikana ndoshanda naye munoziva akangokwira lift akwira lift akati time dzinenge dzatifambe idzi rega ndichingokwira lift iri kunzi wanarega kubudiroko ndobva akwira lift iyoyo. Achingokwira lift pamberi payamira pinda umwe murume iye apakati manje vachingoti fambe vachingori mubudiriro zvikanzi fuel inenge yapera. Saka imi toita sei vetakwidza mese toita sei chitodzika henyu. Handiti but madhozi edu haavhurike musha zvezvinoita manje madhoa haavhurike mushe. Saka imi madha manje takuda kuti muite sei muchibata tambo iyi muri kuiona chibatirai window titirai kufosa kudzikisa window. Iye paari bhizi kudayo bhegi riri kusetywa ari bhizi zvikanzi riri kuramba zvikanzi iwe chibuda uvhure nekunzoko vachingovhurwa dho vachibuda so mota ichienda kutarisa handisina foni handisina chii bhegi raempty. Chiva ndati tenda Mwari uri mupenyu ende hakusi kugona kwako zvisinei zuva racho rakazodoka atone foni iri nani better than yanga inayo. Handiti ngatitendei Mwari nezvishoma zvetinazvo. Handiti kana paitika chinhu it's not by might. Usazoti ndinogona but ita kuti Mwari vanondigonera. Handiti ndimwari ndodambudziko redu rekuda kubva tafamba chinyatsokuita show off kana pride kana chii. Tarisai zvendakuita chingoti tarisai zvinoita Mwari wangu. Handiti umwe munhu aonewo Mwari, umwe munhu azivewo Mwari. Kufamba kwetinoita tichifamba tichienda kubasa tichidzoka tenda Mwari uchipinda mba kuti Mwari ndokutendai ndasvika ndiri mupenyu. Tsaona dziri kuitika vanhu vari kufa but iwe hakusi kugona kana kungwana. Ndiri kuti kudii pasizeni ino zvishoma zvetinazvo ngatitenderei Mwari vavandudza. Handiti ngativasumei nyaya dzedu ivo Mwari vachitiitira zvakanaka. Haleluya. Unofa neBP why? Because hauna kuudza musharukwa zviri kunetsa. Handiti dai uyu akatosiya muprofita Elisha vachienda havo but akaziva kuti no uyu munhu waMwari regai ndingosheya naye nyaya yangu. Handiti kuti mauya henyu muri kuenda henyu but pano ndine nyaya musati maenda iri kundinetsa. Ngatizviudze Mwari. Handiti vanhu havana zvavanokuudza, havana zvavanokubatsira nazvo, zviri short lived. Handiti zvevanhu munhu anogona kupa solution oti no ndokupa yangu $30
zvenyu zvobva zvafamba, motenga chingwa, motenga upfu, modaidai. Handitika zvichapera izvozvo. Wodi next uchafamba wato munhu akutaurwa manje zvikanzi vaya vauya manje vakuda mavheji, vaya vauya manje vakuda chakati, but zvishoma zveuinazvo ukazviudza musharukwa, Mwari vanokupa nzira dzekuti utsvage nadzo zvinhu zvingouya mukati meupenyu hwako. Handiti so tira kuti Mwari vatigonere pasizeni ino, pamwaka uno petiri kuenda apa, hama dzangu, zvishoma zvauinazvo zvipe kuna Mwari. Handiti ungoti Mwari ndozvese zvendinazvo izvi, chero zvikanzi yalockdown inonzani, ndoziva kuti kwemuri Mwari makataura mukati zvishoma zvamuinazvo mukazviunza kwandiri ndinovandudza. Handitika Mwari vanovandudza. Toona kuti Mwari havazviitera. Unei muruoko rwako, unei mumba mako. Handiti ndozvetiri kuda izvozvi, vana vaMwari. Toti Mwari vatibatsire, vatiitire zvakanaka. Ngatisaitei mabp panguva yakadai, but ngatiwanzei kunamata. Handitika ngatiwanzei kunamata, ngatirambe tichisangana tichifellowshipa. Munogara mudhuze nemudhuze, chingodaidzanai, ngatimbonamatai 2 minutes, ngatimbonamatai mangwana, ngatimboendai kwamaingana tononamata. Handitika tichiramba tichisimudzirana pamweya. Chii chauinacho muruoko rwako, tiimbirwe tisvike panguva yetonamata. Hosana, Hosana, Hosana.